Munozoona sei pambare panapa? Boys, taurai boys. Muri sei? Aiwa, heavy mo. Yeah. Oh, I'm not here. Yeah, neniwo futi. I'm not here. Tanzwa neuruvha. Mari yacho hapana. But ana asha mamazere kutambira pension. Ona ndebvu dzewaidi dzakazara musoro. Pension hakuna. Zvinhu zvacho zviri kunetsa. Chichi kunetsa? Makuseni tikutadza kudya breakfast. Kudya machunks ega ega. Tanzwa nawo. Nemukoma kuda. Unozoona sei? Aiwa, zviri kunetsa but zvazvakutoda inini zvazvakuona inini because ukaramba uchingoti zviri kunetsa pasina chimwe chinhu chauri kuita chokuti uwane wakasoso kamari kako peteka zvinongoramba zvichinetsa. Mese makarejesta kuvhota here? Vasati vatanga vakatotanga hamsikuziye samugara uri mumashure ke vasati wana watorejesta vari kurejestera hamsikuziye zvigugula yakuma tingangonorejesta tine nzara here saka une nzara uvhote kunovhotwa asi unoda kuenda ukaguta otherwise Clinton ini panaita I'm not here panisi ndikuti hey gore rinori national pashimana muno tarasikirwa arumbofa General Bofo died mom's sister Monica died so untongo watoma hobe mafuneral full akabva kuti siya futhi saka hatichabva munhu takugula futi tonamata kuti chini asasvike ikoko zvimwe zvacho zvezvakudawo iwewe kuti uchizvichengetedza wanditi chokwadi chokuza ungati iwewe uri kugula wakuita zvimwe zvinhu zvokuti zvinotokuwedzera kugula kwacho hazvibude paona miviri yako yabhendaka vanamatira ifonza mana kurwara aiwa tinomunamatira fonza tirekere hatuda kuti kana maheu timupawo izvozvoraramewo kati ari bhozvatamona yotwaiza hapana but hapari zvino kuona kwangu anenge ari kuita achipika mafirst test chaivo chaivo asingafambi aiwa angatori maisi wezukana wakurwara zvokuti chikafu chidava kuramba kupinda manje ndauzomunamatira mazuva rodoka kuti ave achinyatsokwanisa kudya chikafu chakanaka plus bana umwe munamato ndofungidzira unofanira kuitwa wekuti I don't mean iye for the such maybe tese kuti mentally aiwa zvagara zvose tinge takasukwa kana nechlorine mupfungwa havai forklift mana relicense reforklift not yet maoko angu angodaiso angomira kutambira but still rain will come hazvinoita inguva chete nengesati madguda ukofa uku ndo zvatakangomirira wezvezvo handisi kuziva kuti zviri kufamba sei because promise yacho inenge yanga itori bho ende andafara kuti vangatorova zvese ndanga ndatoprepare everything kuti pakwazoona ndichidonha futika hakunyeba kana mhepo yacho inenge yakasimba zvakaita sekei washa tipize taufa takangomirirawo kuti vativhurirewo mabasa acho saka vakangotiti musi wajuni wacho anenge akutosvika mune makudzokera kugraft takudzokerawo kubasa timboona kuti tinosenzawo sei nemakuswaipa maus maus acho vari kuti nyima varikutaura kuti gore rino hakuna maus tichangopiwa iwo mabhondi edu yavo zviyari raitika mabhondi titomboawana zvavo asi mabhondi yavo haasi kunyatsotikwanira zvasikwanira mabhondi haasi kutikwanira pane zvatiri kuda zvacho mukuda zvipi manidzi ese kuti tione zvinhu zvekupfeka zvekudya transport saka hazvisi kukwana
Saka month Mr. Asha munoda kutambira mari inonyasa kukwanira imari. Kuona kwangu inini nchitoda kana kuti zvokuma 50 60 Yes. 1000 bond. Ma US nigga mari. 50,000 But it divided inenge chi 500. Atomboisa pa 500 500 views. Yeah. Yeah. Ndipo mari yakadaro panozopera gore ichi chinenge chaitika. Inini mushumiro wangu ninoenda kuda kutotsvaga stage yangu ndovaka imba yangu ndogarawo nemhuri yangu. muri kuona manyuko macho ndopetinotanga kuti netsane yekuti imimi mati memura income 500 per month calculated by 12 months inenge iri mari. Saka stendi munoiwana kopi imimi yetomboti 6000 mozoivaka Dzinowanika kunana hopefully good Epatata. yeah kana madaro vaya now we are talking. Yeah, sure. Aiwa, shukira yako yaderera. Ko Mr. Parkerson uplanning. Ana Mr. Asha manje anokudzekera kubasa kwe. I don't want to lie my dearest young brother. Kuti every day is rinenge rakagadzirwa naMwari rekuti sezvinouya ndozvitambira nyanya zvakanaka zvinoya kupikwa hapana chinhu chiri kuuya iyo chimboplana maplans ako pasina chinhu chiri kuuya chii. Akuudza kuti pane zvinhu zviri kuuya ndiani. I've got vast of plans. Ndakaenda inini kubucha uko andoyanonzwisa ndandinoya this guy Kuda taenda kubucha kunogadzirwa masausage kweko handiti kune kamushini kakadai so kasinga handina kuzondivabvunze bozi ndanowo pamwe ndikuvamuka asi it's a good deal kuti ndichivagadzirira masausage avo vachiuya nenyama dzavo ndichivagadzirira changu electricity mvura nerendi ndobhalansisa ipapo I'll make a profit. Ndozvinhu zvandakaona zvimwe zvokuti zviri padhuze nekuita. Saka ndo zvamakaronga izvo. Haufaniri kurara usina zvinofungidzira kana kurota. Saka mukuzvita rini? Sure zvindanyatsa kuzivisa kuti zvinofanira kuitika sei. Saudi kwavo zvikufanira kuitika sei? Zvinofanira kuitika pakuti yo Clinton yo unongo nditi mudhara ndine 200 rand machine uri kuita 150 handitono purchase uri muzita mako. Kuno kubina muzita mangu sei? Aiwa ku guarantee. Saka uyo kutsvaka mari here kuti uzviite zvinhu izvozvo. Shamari mari yekuti utsvake kuno kama uchidaka study lyrics academy kuti shamari mari dzekuno kunedzekuti unowana say like this time so wana $2 zacho noitisa sei. Saka alright, saka mari yautaura ufanira kubva kupi alright? Ufanira kubva aiwa zvekuti kubva aiwa handida kuti achidze muromo yechichi hadzinonetsa saka mari yautaura about 100 something. Ndakubvunza kuti saka yo waya something iroro handiwe kufanira kuti tsvage ndakutsvaga iro kutsvaga kwacho nakupa very simple nekuti ndokuti iwewe Clinton ndipo 150 zvitira kuita nezvekudai so and that is clean. Kote kuti hanzi ndoti I'm going to make tutu tangu kuti ndobata za $50 cents $50 kusvika panopera 30 days I will grow old. Sinambobara mari iyo. Ko Mr. Kuda makaplana chi? Inini maplans angu zvangu andandakaplana andandakambopromisa wenzi chakuitira huku. Aiwa mapromises chakutozidhama izvo chimbozvimirira ro handi izvo zvandiri kuzvida kuzvimirira ndega inini. Ndakaona apo pamachawo apo pari kuodheswa maheu unopaziva kai right maheu ari kuodheswa $3 2 mapeki anenge ane 2020. Saka ndakaona dhiri rokuti inini ndikuunganidza mbijana mari yangu ikangokwana $30 cheteka ndikundoodha mapaketi angu apo ndondoaodhesa kumusika ari kuodheswa $2. Saka inini hazvizombonditorera kana nguva kana
simba rokubva nawo apa pamachawa apa ndoadhonzana nawo ndoenda nawo pamusika ende kuhodhesa iti fast track anotorwa very fast ndo plani yangu yandinayo usikagauriri kuti rakutokwana mbichana aiwa riri kukwana mbichana ndiri kusungirira madikuda wari kumira aiwa zvinhu zvacho manje zvazvo kutota maplani okutoti wega unofanira kuona kuti kwandiri kuenda bcause hapana chiri kuuya poisi waona saka unofanira kutozvitira wega kuona kuti zvimirirei kuti ndakamira hakuna poisi zvekuti hanzi ndozomirira kuti ndichazonzwa iso kana zvafanira kuti ukadimbuka chiguno parodhi apa uchamirira here mari inobva kumwe chinenge chichiora kacho unofanira kuona kuti ndotasechamkuti zvisizo ndiusinzwa but again simply override kuti anenge achiti ari kumirira nditi anenzi ane mvura yakamira kuti chasvika here iye shamari manitaure nati zvezvetitora zvinezvoti chimushini chocho chikanzi chauya nhasi panapa you will simply turn whatever zvauri kutaura iwewe chinonzi chauya nani chanzi chauya nani unogona kuzongota futi metsi dzako usati chakana chanzi ita kana ndikanzi ndachitenga na kwete kuti chanzi chauya nani ukona tikono chikwereta kubva kuti nauchikwereta une garanti yekuti chikwereta kupi kovano manufacturer unenge wanyoresa machii chacho chekuti vanoda zvibatiso kaiko unobatisa tii ndinyobatise chii ndovapa chitupaka saundoti iwo hapana mano kwanisa kuwa loni asina chitupaka loni kuti unda nezveipamuonekwa unoziva ina ndikuziva tiri kutambudzika neione kwaunoziva unopiwa maloni chimushini chacho uri kuchida iwewe uri kutadza nei kundopiwa maloni usina chitupa aiwaka tirakizivi kuti unopiwawo kaka timhanye izvizvi tutotinoratakaga aiwa apa patatakaashawo kubasa kwako ukapinda first day haupuwe loni nokuti aiwa oright tombotanopiwa vanomupa tiri kuti ari pabasa